There were 10 of them. Only one came back to say thank you. The Lord asked, where are the 9? But that one that came back, the one that returned to say thank you, not only was he healed, he was made whole. Praise the Lord. And that's what's going to happen as you give thanks to the Lord today. Right now, we're going into another special segment of the program where some of those who have returned to say thank you to God are going to be sharing their stories with us. And we're going to be thanking God with them. We're going to be rejoicing with them and giving thanks for God's mercy and grace around the world. And to anchor this very special segment, I'd like you to join me to welcome a highly esteemed member of the Central Executive Council of Love World, a senior minister at the Healing School, and the host of Real Miracles Today. Please welcome Evangelist Dr. Eddie Owase. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Glory, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Glory, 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 glory. hallelujah, hallelujah, hallelujah. I'm alive. I'm Ndiri alive, I'm mupenyu, alive, ndiri I'm mupenyu, alive. ndiri mupenyu, ndiri mupenyu. What a day. And I want to say a big thank you to my father, Ndoda kutanga nokutenda Pastor baba vangu my pastor, vanonditungamirira and muupenyu, Chris mufudzi Oyakilome. I say wangu, thank you so much. mufudzi Chris Oyakilome. Of people, old and young. And how real God is, and how close He is, and how interested He is in your life. And that is the reason we share stories of victory, testimonies of those Tosaka who changed tichi their lives kuzipayu and the miracle chapupu working hwevanhu God according to His will. vakashandurwa upenyu hwavo Everybody, noda kwesimba raMwari rinogadzirisa nokushandura vanhu. please. Their conditions were changed. And I'm glad to usher you into this testimony. How they received their miracles. So you can do exactly the same.
and have your own miracle. They listened to some other testimonies, and faith was stirred up in their hearts. And today, they are testifiers. vanhu vari kupupura I see them nhasi taking note of your miracle, vakanzwa uchapupu hwevamwe, building and participating and working ivo ndokuita and being involved zvakaitwawo nevamwe. in your testimony that you have Nhasi shared ndo vari with us. kuuya So listen to these vachizopupura testimonies. vachitiudza Let toda kuti faith muteerere in your heart kuuchapupu of your own hwatinokupai, miracle. muve In neshungu dzokuvimba naMwari Jesus' kuti name. mugoporeswawo. I have a couple of testimonies to Ndine share. vanhu vakati And I want kuti you to sit back vachati and listen. pauchapupu hwavo, So ndoda this kuti video clip, watch this video clip, mutange and maona then I'll be right back for us to tell the rest of rungano the urwu story. tikozodzoka Watch this, totaura and then I'll be zvakaitika right zvacho. back. Imboteererai God bless zviri you. rungano urwu nhoroondo iyi. A 58-year-old woman from Mongolia Uyu suddenly mukadzi observed an wekuMongolia uncertain energy and ana discovered makore that makumi she mashanu A follow-up masere scrutiny by a dermatologist confirmed she was suffering from psoriasis, an incurable autoimmune condition that wanga ane causes chirwere changa bumpy red chichikanganisa patches. chimuisa mapundu Straightway, a lineup of treatments were prescribed to help improve her skin appearance. ganda rake Her richisara condition namakwapa deteriorated in spite sezvizvi. of all the prescriptions, as the Wakapiwa mishonga patients yakawanda, diffused to other parts of asi her body. ganda rake rakaramba richingova Tendons, dryness, nemakwapa saizvozvi, cracks, flakiness, peeling, richikwatuka, in her hands and feet. richiita As a makwati means to makwati. cope with the condition, a despairing Bilal wrapped her body with bandages, Wakapedzisira tied kufanira and observed a straight kunama line for 11 muviri years. wake But saizvozvo her kuti condition didn't zvimubatsire, get better as the years asi rolled by. hazvina kwazvakamusvitsa. Multiple visits to different Kutada hospitals makore found akawanda no akangodaro respite. achienda And kuchipatara overwhelmed by pasina fearful kana changa living chiri with kumubatsira. limitations for the rest of her life, she turned to Saka God wanga for last kutotarisira resort. kurarama It was at this akadaro point of kweupenyu dying hwose, she heard ndo about the Healing paakazonzwa Street pamusoro Life Healing pevhuserere Services at rekuporesa hospitals. ramufudzi Chris. Balama, connected to the Life Healing Services, Akapinda back vhuserere home in iri Mongolia. ari kumba kwake One by kuMongolia. one, the man of God proclaimed Mufudzi freedom and Chris healing to ndobva men on the oshumira virtual kwaari healing line. ari panhare. Then he mentioned out Balama's name, directed God's cleansing power to her body, and Mufudzi pronounced Chris her vakabva vamushumira kwaari. Mongolia, psoriasis, in the name of Jesus Christ, I rebuke that infirmity. Mufudzi Chris apa vachishumira kumudzimai uyu, vachidzinga chirwere chake, vachimuporesa ari kumba kwake love ikoko of God kwanga ari. manifested in Balama's life. Ndokubva What a otoporeswa, miracle. iro ndo ganda rake Amen. ndo zvaava izvo. Bolaman is in the house. Mudzimai uyu Bolama Can we make ari pano. welcome Bolaman to Toda kuti the house? mutibatsire tigamuchire Bolama. Wabva kuMongolia All the wauya way from kuzotiudza Mongolia. uchapupu hwake. Haleluya! Ndiye Boloma uyo auya kuzopupura, ari kutomhanya. Haleluya! Mufaro wakazara maari. Ndo zvinoita munhu anenge aporeswa. Haleluya! Oh, hallelujah. Haleluya! Wow. Bolaman, you're welcome. This is Ari kutaura nechirudzi we have a house chokwake here in the studio. achiturikirirwa. So tell us your story. We just watched your video. We saw your skin. Toda kuti Boloma Looking at you, you are taurire smiling. zvakaitika kuganda Something has rake, happened. nokuti iko zvino hachina makwapa aya. 할머니가 났을 때 미비 어떤
in a bondage. And in a bondage. And I'm not free. I know that. Тэгээ би одоо тэр өвчтөе баян ингэж болт хийгээд She was just гэр she stopped meeting her friends. Тэгээд нэг өдөр бурхан намайг одоо Capital city of Mongolia, and you need to come here. And they stopped living in a Bagnur. This is the small city where she was living during that time. тэгээд би Улаанбаатарт ирчээд ингээд сүм хайгаад ирсэн. When she arrived at capital city, she started looking for a church where she can attend to. Тэгээд би ингээд энэ юу сүм хайхаас өмнө янз бүрийн одоо шашны холбоотой юмнууд руу ингээд бясалгал хийдэг. Эсвэл одоо юу гэдэг нь нөгөө бөөм өдөр очдөг байсан. She was visiting shamans before that. She was trying other religion. Тэгээд эн чинь бүр улам муудаж байгаа гэдгийг мэдэрсэн. But I knew that my condition was getting worse and worse. Тийм учраас би одоо бүгдийг орхих шийдсэн. Then I decided to just leave everything behind. Тэгээ орхих шийдээ ерөөсө бурхандаа буцъя. Би бурхандад очие. Би одоо энийг дахиж хизээч би ийм одоо өөр шашин өөр юм руу хизээж очихгүй би бурхандад очие гэдэг. And she repented from what she was doing, and she decided to go back to the Lord. Тэгээд би бурхан дээр очиод тэгээд дараад нь Крис пастрын одоо энэ үйлчлэлийг одоо би YouTube-с үзэж байгаад тэгээд бүтэн шүнжэнгөө тэр бүх юм үзээд ингээ өөрсдийнхээ зургуудыг ингээ тавиад ингээ бариад ингээ үздэг байсан. Дараагийн нэг удаа Монгол орчуулагтай Крис пастрын юу гарсан. Then she happened to find Chris pastor's vakazosangana vakazonzwa nezvevhuserere rekuporesa ndobva oribatira payoutube. Shure maizvozvo ndobva owana richiturikirwa mumutauro wake. Saka anga akunzwisisa zvanga zviri kutaurwa. Яг бурхан надад ингээд тэр үгнүүд маш таалагдаад Крис пастор орчуулагтай тэр монгол хэл дээр гарсан. The book that was written by Chris Pastor was translated into Mongolian, and when she read that, Akawanawo bhuku rerapsodi rakanyorwa mutauro wake weMongolia. Akariverenga achiwana richitaura kwaari mashoko ose akanga arimo mubhuku iroro achimubata. Тэр номоор дамжуул би маш одоо бурханд улам ойртож би хэн бэ? Би одоо би яах ёстой юм бэ гэдэг тэр номноос одоо маш их мэддэг авчихсан. Akadzidza kukoshesa soko raMwari nokuritaura zuva rimwe nerimwe achigara achitaura somunhu anowirirana naro. Миний хайгаад байсан бурханы хайгаад байсан тэр мэдлгүүдийг би тэрнээс олж авсан. Akadzidza zvakawanda pamusoro paMwari achishandisa mabhuku iwayo. Last July, I was attending in a healing streaming online. Saka muvhuserere rakaitwa muna Chikunguru, vhuserere akaripinda ari kuMongolia. Akaribata ari panhare yake.
тэгээд би за энэ удаа гайхамшиг боллоо. Одоо болоо би итгэрсэн гэдэг She knew that she got надад healed. бурхан akabvaziva kuti waporeswa paakavhuzikristu pavakamnyengeterera vakashumira kwaari. It really touched me on that day. итгэрсэн гэдгийг мэдсэн. Anoziva kuti kwanzi Mwari vakandibata pachokwadi musi iwoyo. Болормаа чи итгэрсэн. Одоо чи англи хэлээ сур. And then right after that, she had a dream, and the one pastor he came to her during her dream and said that you are healed. Now you need to just learn your English. Гомсон болоод тэрийг авсан гэдэгтээ бат итгэх хэрэгтэй. Битгий ухар, битгий эргэлз та нар итгэсэн гэдгээ авсан учраас та нар авсан. Итгэрсэн гэдгийг би итгэрсэн гэдэг үгийг байн тунхагдаарай. Тэгэх юм бол та нар тэрийг авахд I болно. want to tell those who are Vanoda kuzivisa vose vakamirira kuti vaporeswe. don't doubt in God's promise. Always true and Usanetseka nokuvimba naMwari. will be given. Unofanira kuziva kuti zvose zvaunokumbira unozviwana, ingovimba naMwari chete. Hallelujah. Looking at you, you are so beautiful. Your skin is looking beautiful. Since you got heating now, tell us the changes. За тэгээд ингээ итгэснээс хойш ямар Ngaitinzwe achitaurira zvakaitika kubva paakaporeswa. өөрчлөлт амьдсан бэ? Итгэснээс хойш одоо би болоод ирсэн. Нөгөө нэг баригдсан байсан юм чинь бүр алга болоод чөлөөтэй болоод хаднаа сайхаа болоод харанхуугаа сайхаа болоод тий харанхуугаа сайхаа болоод ерөөсөө тэгээд 20 жилийн өмнөх болормоо залуу хөвөрөө ирч хүчтэй юу одоо хийн гэсэн тэрийг хийж чаддаг тийм хүчрхэг болсон. Okay, ever since she got healed, she is filled with Saka ari kuti aporeswa zvino hapachina kana panorwadza, ane simba, haachatyi kuzviona kuzvitarisa, waisitya kuzvitarisa. Iko zvino wagara akafara, akunzwa ari munhu mutsva, yeah, she feels like she's just 25 years old. akutonzwa sokuti una makore 25 asi ana makore 50 akuda kutosvika makore 60. Oh, hallelujah. Haleluya. Ichi chishamiso chinoshamisa. Ngatinzwe kuti anoti chii kuna mufudzi Chris. Пастор Крист зориул танд баярлалаа. Та бурхны хамгийн гайхалтай ажлуудыг хийж байгаа сайн мэдээг гайхалтай тарааж байгаа дэлхийн олон оронд тарааж байгаа та сайн мэдээг тарааж байгаа. Бурхан танд баярлж байгаа. Бид нар бас баярлж байна. Бурхан таныг өшөөг таныг ашиглах. Бүр Монгол дээрээсээ гэж би хүсэж байна. I'm so thankful for his ministry. Vanotenda mufudzi Chris zvikuru kuti vanotenda mufudzi Chris zvikuru nokuti vakateerera Mwari. In the gospel, and he's bringing healing to many. Havasi kungoparidza chete asi vari kuporesa vanhu. Ndinoshuva kuti neno vakauyawo kuMongolia vakazoparidza. Mongolians right now. Yes. Thank you very much, Bulaman. Thank you. God bless you. Haleluya. Uchapupu unonakidza. You all. God bless you all. Thank you. Haleluya. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Haleluya. Oh, this is your day. Rino ndo zuva rako. Funga pamusoro pechishamiso chakuda kuwana. Funga pamusoro pechishamiso chatanzwa kunzwa. Nokuporeswa kwakaitwa uyu. Ndo zvauchaitawo iwe. Listen to this testimony. Uchiteerera kuchapupu uhu. Very careful. Nyatsoteeresa chaizvo.
ugone kuvimba naMwari, ugone kuvimba kuti Mwari vanogona kuporesa nenzira imwe chete iyoyo. You can hear in the language you understand. Definitely, it will be in your language. Uye Happening all around the world. This is your moment. Vhuserere rinogona kuri wana mutauro wako. Ndine umwe uchapupu hwandoda kuti ugonzwa. We're climbing higher, and faith is coming to Tiri this kuwedzera. moment for your miracle. I want you to sit back, watch this video clip, Newewo uchawedzera kugona kuvimba naMwari kuti and the rest of the story. ugoporeswa. Regai tione nhoroondo iyi tigozodzoka totaura pamusoro payo. To hospitals and specialists. Nearly all her life, little Chrissy Owosu, Mwana mudiki uyu from Ghana, ndokugana battled speech impairment, wanga asinganyatsi kugona kutaura nokunzwa, extreme pain, nokudaro wairwadziwa munzeve, difficulties communicating, asingagoni kutaura nevamwe kuchikoro, and worsened over the years despite consultations chiramba zvichingoramba dambudziko rakaramba riripo, chero zvazvo anga ari kuenda kuchipatara achitsvaka batsiro. when her parents heard about the healing Vabereki vake vakazonzwa pamusoro pevhuserere and had her rekuporesa ramufudzi Chris, at the vakabva vapinda vhuserere iroro pamhepo. present to heal. Pavhuserere simba raMwari rakanga riripo rokuporesa. of God, Mufudzi Chris vakazoshumira kuvanhu vose pasi rose, vachiporesa vanhu vari kwavari kunyika dzavo nokudzimba dzavo. Mufudzi Chris vachishumira ipapo, vachirayira nzeve dzisinganzwi kuti dzivhurike nemiromo yaisagona kutaura kuti itaure, chirayira kuti umumu hupere. find out how Chrissy's predicament was miraculously turned around. Chinzwa zvakazoitika kumwana uyu Christine. Ladies and gentlemen, Hama dzangu, Christy is in the house. Kristi ari pano. Let me welcome Christy all the way from Ghana. Regai tigamuchire Kristi kubva kuGhana. Ndiye mwana uyu ari kuuya wabva kuGhana, akaporeswa ari ikoko. Akatoporeswa mufudzi Kristi vachinyengeterera vanhu pasi rose. Hello, Chrissy. How are you? I am blessed. God bless. Kwanzi ndakaropafadzwa naKristi. Ari kutaridza kufara chaizvo. Hear from Daddy. So you are. Auya nababa vake. Yes, sir. Ngaitimbonzwa kuti vanoti kudini. What happened? It all started when she was a little over 9 months. Kwai mwana uyu wakatanga, takatanga kuona kuti zvinhu zvasina kumira zvakanaka nemamwedzi mipfumbamwe. No signs. Waifanira kunge akutaura asi anga asiri kugona kutaura. To just come with time. So we didn't really. Vakambomirira vachiti kuda She kept going chataura to hake and realized ndokuenda kuchikoro, she was sort of ndokuwana kuti getting social distancing with her peers. wanga asisagoni kunyatsotamba nevamwe To be able to speak. nokuti wanga asingagoni kutaura kana kutamba navo. That gave us a little concern. Izvozvo zvakati vatinetsei, havana kunyatsonetseka zvakanyanya Young. nokuti vaifunga kuti kuda achiri mudoko. And we checked and realized that no. Vakazotarira vakaona kuti Difficulty hearing. mwana uyu wanga asiri kunzwa, imwe nzeve yake yanga isiri kunyatsonzwa. Ability to Ndo zvanga zviri kuita kuti how she would be able to. asagona So kunyatsodavira vanhu. feedback wasn't there because she basically couldn't. Saka mwana uyu wanga asiri kugona kudavira nokuti wanga asiri kunzwa. Wanga asiri kunzwa, asiri kutaura. Kaita nguva yakareba akadaro. We sought Izvozvo zvakanetsa vabereki vake, vakaenda starting from kuzvipatara. hospital to Tanga kuchipatara zvidoko kusvika vasvika kuchipatara chikuru chomuGhana. fruitful. Hapana vakagona kumubatsira. Time passed. Shure menguva There was an opportunity. vakazowana mukana
wokupinda vhusere rokuporeswa I didn't really rokutanga engage racho with her to join. rokutanga havana Even kunyanya like kuona seeing kuti her mwana in apinda, well-equipped facilities taking care of other people who are to join. nokuti Secondly, ivo vanga vachibatsira vamwe kuti I vapinde said no. vhusere. It is time to meet her, Ndokuzoita sit with her through the session. rimwe vhusere zvekare, ndopavakazoti aiwa regai ndinyorese mwana uyu ndigogara naye. When the man Saka of God said, vakaripinda "Come, rose let's mazuva join." matatu vaine Because mwana. of children Kunzi difficulties, Chris we were pavakazotaura sick. pamusoro pevana My mother vasingagoni arranged kunzwa kana kutaura, on her behalf to baba join. vakabva And vagamuchira this is our story. chishamiso, kuporeswa kwomwana uyu, vakabva vabvuma kuti mwana uyu wanga aporeswa. I can just imagine what it was like for you when she was in the condition she was. And then suddenly there was a reverse. Now, from when she received her healing to now, what are the changes? Tell us. Ngaitinzwe vachitiudza kuti izvi zvakaitika kubva paaporeswa mwana Who uyu. didn't know her now sees her as a normal kid. Vanhu vanga vasingamuzivi Has been vanongofunga kuti haana chakanga chisina kumira zvisina kunaka paari. the children's church teachers are all excited about the children. Vanga vanhu vadzidzi vake kuchechi vari kufara nokuti iko zvino wagona kubatana navamwe achitamba navamwe achiimba navamwe achidzidzawo magwaro. So for us as Pamwe parents, nokunoparidza it brings a lot of vabereki, relief. kwaisa vabereki tiri kufara zvikuru. When you meet other children and other parents at social gatherings and she's unable to communicate effectively just by murmuring words, other people tend to look at you and you are like, Hallelujah. Kusataura kwomwana kwakuri kutokanganisawo vabereki, nokuti pavaifamba naye vaibva vaita sokuti hameno zvisina kukwana pamwana wavo. Asi ko zvino wakutoenda kuchikoro zvakanaka, achigona kudzidza navamwe, achigona kutamba Do you have friends nevamwe. in school? Anotori neshamwari, kwanzi ndine shamwari kuchikoro. My best friend is Angela. All right. Kwai shamwari yangu yapamwoyo inonzi Angela, ndiye kaari kutotaura mwana uyu. Ari kunzwa mibvunzo yaari kubvunzwa achitoidavira ari ega. You know Pastor Chris? Ndingaitizwe zvaada kutaura kuna mufudzi Chris. Thank you, I love you. Okay, thank you. Nganotenda mufudzi Chris. Just think of a parent with this condition, with a child either with this condition or some kind of condition. What would you like to say to that parent right now? Nganizoti vanoti kudii kumubereki anogona kunge aine mwana akaita sezvizvi. or other forms of conditions, I want to encourage them that, like the man of God says, his is to do the healing, to pray, do the praying. Ours is to do the believing, and God will take care of the healing. They should just have faith. Saka kwanzi Children will all be well. kwanzi ndodzogorora zvakataura mufudzi Chris. Mufudzi Chris vanonyengetera And finally, what would you like to say? iwe unofanira kuimba naMwari, Mwari vobva vakuporesa. Mumwe nomwe basa rake. Very big thank you. Mufudzi Chris vane ravo rokunyengetera, iwe une rako rokuimba naMwari, Mwari vane ravo rokuporesa. Zvitatu izvozvo Love you, Pastor. zvobva zvatokufambira zvakanaka. Thank you very much. Chrissy, thank you very much. Thank you. Wow. Haleluya, tinotenda Mwari pamusoro paChris.
testimony. There was a day little Chrissy couldn't hear. Little Chrissy Saka couldn't mwana hear, uyu couldn't watationa see. uyu ane musi wakanga asingagoni kutaura kana kunzwa, asingagoni kutaurirana nevanhu. God could do it for Chrissy. He's certainly doing it for you. And today is Kana vakagona kuporesa what your Kristi, contribution is. vanogona kuporesawo nyangwe iwe. Truly. Even as you are hearing these testimonies, miracles are already taking place. Uchitonzwa uchapupu ihwohwu, Don't zvishamiso zvatotanga kuitika. forget to send in your testimonies, call in, send a mail. Just let us know as you are receiving your miracle. Saka kana uri kuporeswa, titumire uchapupu hwako, utitumira panhare, taura nesu, takamirira kunzwa uchapupu Are you ready hwako. for this? Magadzirira here kunzwa humwe uchapupu? I want you to sit back and watch this video clip. Ndoda kuti Definitely be back. mutarire nhoroondo iri tigodzoka tichitaura pamusoro pezvakaitika. Challenges due to her diagnosis with congenital hydrocephalus, a neurological disorder she suffered from birth, which is characterized by an unnatural buildup of cerebrospinal fluid in the ventricles deep within her brain. Uyo mvura yanga iri kuwanda mumusana wake nomumusoro make, Where a ventricular peritoneal shunt was inserted saka wakambovhiyiwa vachiedza kuda kugadzirisa izvozvo kuti mvura yacho ipote ichitapudzwa musoro make. shunt revisions, where Saka wakaiswa zvimwena zvimwena mumusoro make zvokuti zvibudise mhepo mvura yacho. all her life, daily living for Shushma was far from smooth. Upenyu hwake hwakanga hwakaoma chose, achigara achingorwadziwa, achigara achionekwa nana chiremba. Deteriorated with the years. A dire situation indeed for Shushma. Expectations to be made whole and free. Shushma Apa ndiye achinyengeterwa, achishumirwa nafudzi Chris pavhusere rekuporeswa, achishumirwa ari panhare. mentioned her name. Mufudzi Chris vakadanha zita rake ndokumushumira ari panhare kudaro. Deep breath. Vakamurayira kuti afemere mukate zvakanyanya achiita mafemo, ndobva vomuti anga apora mushure maizvozvo. These words speedily birthed the Mashoko iwayo ndiwo akagadzirisa dambudziko raShishma. knew that she had received Akabva something to aziva shout about. kuti wanga aporeswa. Ladies and gentlemen, Hama dzangu, Sushma is in the house. Sushma ari pano nhasi. Sushma, Regai Sushma auye, ndiye akuuya uyo. Haleluya. Kana kumboita semunhu akanga achirwara, praise God. Hello, Sushma.
ndiye Sushma uyo. Just watching the screen, we saw the man of God ministering to you. We saw the making of your miracle. Ndiye wanga ari kushumirwa naFudzi Kristu. From the man of God, your story changed. Ndokungoudzwa mashoko mashoma mashoko iwayo ndo akamushandura kudai. Ngatiudze kuti zvii zvakaitika uye kuti iko zvino akunzwa sei. Praise the Lord, Pastor. I'm the mother of Sushma. Ava ndo mai Condition was vaSushma. diagnosed in her first medical checkup in 23rd day. And on the 23rd day, they told that her head size is more than the normal. Vakawanikwa zvinzi mwoyo wake wanga usinganyatsokura And within 5 days, zvaidiwa to hospitals, to so many doctors. mugore ra2013 iro. And the only Vakabva mai kunana chiremba vachitsvaka kuda kuona kuti ndizvo here zvanga zviri kuitika. pain in her nervous system, and she would not be able to perform her Ndokumva udzwa nzi normal activities as early as possible. zvinhu izvi zvanga zvakutokanganisa uropi hwake, And at that time, saka waifanira kuti avhiyiwe. 20th day, and at 8th day of her birth. birth. Yes, sir. And she's very tiny, and only 1.5 kgs at that time. And Zvakatoonekwa life again is also very difficult at that time. zvakatoonekwa paakazvara chaizvo chaizvo uye akazvarwa akaita mudiki. Doctor told, don't leave her after scans, just keep on waking her up. So because she may not be able to breathe. That was her condition. Saka waitonzi mugare muchimumutsa kuti afeme. And my parents were also pastors. So when she was diagnosed, I was asking God, why is this like that? Why it happened to me? Saka mai vaitoshaya kuti sei vanga vaine dambudziko rakaita sairoro. This man sinned not his parents, but to manifest the works of the Lord, this is like that. So I took that word on that day, and I kept on prophesying and confessing that word till now, till today. And when she was Saka in the hospital also, vakatora shoko raMwari ndokutanga kushanda naro the next day vachiritaura. surgery, and 3 children, triplets, they expired, and they were kept on site. And my heart sank seeing that. And then I again told, Sir, Lord, what is this? Then he gave another word, Psalms 66:9. Saka pose vachinetseka kudaro, Mwari vanga vachingovatungamirira kushoko raMwari. Life to her. So I also took those 2 words, sustained her till this end. And I kept on confessing them, confessing to myself and confessing to her and to everybody. So that was the starting of the problem. And then they told this shunt tube will work as long as it is okay, but if it is blocked or infected like that, it has to be afterwards, if she grows up in size also, it has to be replaced. Saka That happened in 2003. Saka wanga aiswa And 2007 also. zvinhu zvokubvisa mvura mumusoro make, asi zvinhu zvaifanira kupota zvichibviswa. Saka kureva kuti wairamba achingovhiyiwa. Nokuda kwokuvhiyiwa ikoko ropa rakazombobuda richizara mumusoro muuropi hwake. Mishonga yaakapiwa yanga isiri kushanda uye wanga akurutsa. Uye vanga vari kwavaigara nokuna chiremba kwaiva kure. Vana chiremba vanga vasiri kutombovimbisa kuti vakamuongorora anopona. So I told, okay, doctor, you know the best. So whatever is good for her, you do it. So without removing that, Mai vakazongosiyira ana chiremba kuti vaite zvavaida.
other complications started. Multiple complications like migraine and the fatigue and obesity and hormonal saka wakatanga kuita nemhaka yezvo wakatanga kuti 2007. She can explain. muviri wake uchinyanya kukura nezvimwe zvakawanda zvichiitika. From the first month you were born, Saka mwana iye wamuri kuona uyu susha uyu wamuri kuona month to month, wakatotanga kurwara ari kusvika pamwedzi wokutanga chaipo chaipo. Saka wakatotanga asingazivi, wakatongokura akadaro. In 2007, like mom said, I had the surgeries, multiple surgeries, and after that, I still kept having headaches. They didn't go away. The headaches were still there. I had extreme fatigue, like Saka unoti unana 2007 ndokwakatanga kuvhiyiwa. doing more than 2 or 3 hours of work per day. Even school or anything that it was very difficult for me to concentrate at school. Wanga asingagoni kunyatso Having these headaches, which musoro wake wagara uchingorwadza, asingagoni kutodzidza muchikoro, asingagoni kuita. Saka waitokumbira ana chiremba kuti vadzidzisi vake kuchikoro kuti vamutendere akotsire zvake vamwe vachidzidza. kept on with the headaches and with the fatigue and all of that. And Achingonzwa kuneta neta. really, really worse. 2011 zvanyanyisa. For long, I had Anga asagoni kugara kwenguva achifana kuvata, musoro wake achifana kuzvambarara, chiedza chaimukanganisa zvekare, the headache or vomiting or something. musoro chaimuita kuti musoro wake uteme kana kuti arutse. Or when it would start again. Saka wanga asingazivi kuti zvinouya rini, zvinoenda nguva rini. Didn't tell when the headache would start or when it would Wanga asingazivi kuti musoro wacho unorwadza kana zvadii, wanga ungorwadza pawadira. from 2011. Kubva gore ra2011 ndo zvaanga aita. Years. I couldn't even do Kaita makore 2 asina zvaaigona kuita. a pastor with a healing gift of healing. So you can come and visit our church. Saka akazokokwa After ministration by the man of God, kuvhuserere rekuporesa. vomitings. This time it was swelling in the neck, extreme swelling and pain in the neck, and it was. And as I was doing post graduation at that I had to take a break. I definitely had the patient could be paralyzed waist down, and we did not want to take that risk. So hear about Healing Streams Life, Healing when I was at home in 2011,
2011 and 2012, not being able to do school, I found Pastor Chris teaching online. Mugore ra 2011 ndo pakatanga kuona Mfudzi Chris paTV, And ndokutanga kuvateerera kata makore maviri achivateerera, ndokubvawo zingasagona kuvabata zvekare paTV. again, and that is how we came to know about the healing streams. And I had registered. Akazoziva nezvevhusere rekuporesa ndobva onyoresa kuti apinde agoshumirwawo. Which year was this? This was July 2023. Wakaziva nezvaro muna chikunguru wegore rino. Preparing for the healing streams, praying and listening to the teachings of the healing school, and I was built up in my faith, and I heard a Saka message wakatanga kuteerera school by dzidziso and she said kuchikoro chedu chokuporesa, blood and how she ndokunzwa dzidziso pamusoro pemukadzi waibuda ropa uya. Ndo imwe yakamukurudzira chaizvo dzidziso iyoyo. said that every day as many times as I could. I confessed it to myself to the point. Saka wakatanga kutaura shoko raMwari, taura shoko raMwari, tanga kuwedzera kugona kuvimba naMwari. Was in our house through the camera, straight through the camera. The power I could feel like an oil being poured on my head, and Paishumirwa akanga achinzwa sokuti mafuta anga ari kudirwa musoro make. that was my moment, Pastor. Ipapo ndipo paakaporeswa. Went straight through my hand, through the fingertips, and as soon as Pastor pronounced me free, I was free from the headaches. Paakanga achishumirwa ainzwa simba raMwari richiita seropinda nomuzviminwe yake. Mfudzi Kristu paakangoti wapora, akabva apora ipapo pakarepo. Felt so free. I could move my neck freely. You could move your neck. Wakatanga kugona kufambisa nhengo dzomuviri wake. Mutsiba wake wakatanga kugona kufamba. Wanga wane nguva yakareba usingafambi. The swelling has gone down completely. My neck was never like You are a brand new. power of God is always present to heal because Jesus paid for Kwai simba raMwari rinogara riripo kuporesa anhu, nokuti Jesu akabhadharira zvose. deliver. Uye
namavanga aJesu wakaporeswa. Ndoshoko ravari kutaurira vaya vanoda kuporeswa. everywhere. It can touch you through the camera, it can touch you right here, and it can heal Saka you. simba iri rinogona kusvika kwauri Believe that. chero uri kumba kwako uchiona panhare kana kuti paTV kana kuti uri pano. Pastor Chris, sir, I love you. I love you. I love you so much. Thank you for your. I want to follow. Thank you very And I much. thank Pastor Chris very much for his love, all the team members in the healing school, and especially her team leader, Madam Pastor, and all the team members for making this happen and helping us to testify for God. God is always good, and He's absolutely good, and He's faithful, and He's fulfill His words. Come what may, take the word and believe, and He will do it, and He will do it. And He is the same yesterday, today, and forever. Amen. All glory to God, and thank you very much Hallelujah. to Pastor Chris. Glory, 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 glory. Glory to God. Thank you very much, Hallelujah. Sushan. God bless you. God bless you. Thank you. Thank you very much. Haleluya. Ndiye nhoroondo Sushma wangachitaurira zviporeswa kwake. Ndiye uyo ari kutaridza kufara uyu. Chirwere chake changa chisingamutenderi kuita zvose zvaakuita izvozvi. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Haleluya, Lord. haleluya. Listen from wherever you are participating. Teerera kwose kwauri ikoko. Though distant in the realm of the Spirit, this is your moment. This is your Ino ndo nguva yako. You know, we have online waiting to share the testimony. Nevamwe vari panhare vanoda kutaura Oh, Philippines, nesu kunoda kumboenda someone is kuPhilippines. waiting to share Pane anoda his kutiudzawo testimony. kuporeswa kwakaitwa. Ngaitiinde kuPhilippines ikoko timubate ari ikoko. A once healthy and vibrant young man from the Philippines took a downward spiral in May 2023 when he suddenly observed some unfamiliar symptoms in his Wakatanga kuona tiredness, bowel zvimwe zvinhu muviri make achingoneta-neta, nausea, hana yake ichingorova nokukasira, lightheadedness kuda kungorutsa. were to be experienced in rapid successions. Zvose zvakangotanga akatanga kungozviona zvichiitika kwaari mugore ra2023. Rimwe zuva wakangomhanyiswa kuchipatara ndokuwanikwa kunzi itsvo dzake dzanga dzisiri kushanda zvakanaka, dzichisiri kushanda zvakanaka. Heart disease and a mild stroke. Ndokuwanikwa kuti Other treatment mwoyo wake wanga usiri kushanda zvakanaka zvekare. dialysis were also Saka wakatanga kunzi akufanira kumbopota assorted medications achibetserwa kuti ropa rifambe muviri make the draining effects of medications, nemishonga yakawanda yaakapiwa weakness, yanga yakumusiya akangoneta, as he was unable to engage in anga asisagoni kuita zvinhu zvinoda simba rakawanda. Akazonzwa pamusoro pevhusere rokuporesa. Izvozvo zvakamupa tariro. I speak to every spirit of infirmity.
ava ndifudzi kristu achinyengeterera vanhu vose pasi rose pavhuserero romuna chikunguru, vachitaura kumweya yetsvina vachiirayira kuti iende. This date was for Gabriel. Find out what happened to him after this unforgettable. Chiregai tione zvakaitika kwaari Hallelujah. mushure mokunyengetererwa kudai. Wow. Gabriel, you're welcome. And we're glad to see you. Sir, good evening. Hallelujah, glory to God. Ndiye Gabriel auya. Hello, sir. I'm Gabriel Herbosa, and I'm very po nung May 2023 this year po. And it was all started last May 2023. last May 2023. So, bali lahat po ng simptomas is naranasan ko, lahat ng mga simptomas na yun is hindi ko pinansin sa una dahil ang akala ko bali wala lang, kumbaga parang wala lang akong simpleng sakit lang ang akala ko. Because he felt all the symptoms of his disease, but he think that it doesn't it is not serious. So he didn't take it seriously. He thought it was nothing. So, bali yung nangyari po sa akin, bali sinugod po ako sa ospital, sa clinic po, sa hospital po dito sa amin. Po. So I brought him to the result was so bad. And he also had mild stroke and heart disease. So pagtapos po lahat ng mga na-diagnose po sa akin na yun, bali sinabi sa akin ng doktor na kailangan ko daw po na mag-undergo ng dialysis or kidney transplant. After the diagnosis, so the doctor told him that he needs to undergo dialysis, or if not, he needs to have a kidney transplant. So after po sa akin, sabihin po ng doktor po na yun, sinabi ko sa doktor na ayokong ayoko po na So the doctor told him that he needs to undergo dialysis, but he refused because first, lack of financial. So after po noon, binigyan po ako ng maraming mga gamot kasi ayaw po na pa-undergo ng dialysis or transplant. The doctor told him because he doesn't want to undergo dialysis, so he needs to take a lot of medicines, which is so toxic to his health condition. So lahat po ng yun, nag-start ako ng medication po is June po. He started taking medicine last June. And then, naman po yung healing stream po sa nanay ko po. So he was taking a lot of medicine, and then he got to know the healing stream from me because I was attending in the Christ Embassy Cavite for a year. So that's what. So I
I told him that he has to. Hindi ko ini-expect na abot pa ako ng araw ng healing stream ng oras na yun. He's expecting that before the healing stream comes, he would die. Yung hiling ko lang po ng mga oras na yun is umawat po ako sa araw po ng healing stream para maranasan ko po ang yung sasaya po na kagalingan po na galing sa Panginoon. So his only wish is to have a short life from the day of the healing stream until the day of the healing stream comes. So nung healing stream na po, nung dumating po yung healing stream, 1 week before, is sobra po yung naramdaman kong symptoms na halos hindi po ako wiwi and makapupo ng oras na yun. So a week before the healing stream comes, he felt that symptoms so bad, so that he cannot urine, he cannot go to CR to urinate, and then he cannot do anything. So nung dumating na po yung araw ng healing stream, at nung naipag-pray na po ako ni Pastor Chris po sa healing stream po, is naranasan ko po na bigla po akong naihi na biglang ayaw po huminto ng ihi ko at nahulog po ako sa kama na hindi ko po maintindihan kung bakit po nangyari po yung bagay na yun. So when the day of healing stream comes, the day that he was waited for, suddenly when the man of God pray for him, pray for the nation, suddenly he fell on the bed and he didn't understand, for without any reason he fell on the bed and he felt the healing power of the Holy Spirit. Wow. And that day he felt like going to the CR to urinate that he wasn't able to do for a long time. It's the Lord. That day he felt like going to the CR to urinate that he wasn't able to do for a long time. It's the Lord. Hallelujah. Wow. So after po ng healing stream, ng araw ng healing stream, lahat po ng bagay is unti-unti po na nagbabalik na po sa akin yung lakas ko, yung mga bagay na hindi ko po nagagawa nung mga nagkasakit po ako. Praise the Lord. After that healing stream, then when he woke up, everything was changed. Everything was changed. Were gone. I like that. Everything Yes, was changed. Yes, everything. Also, his mild stroke were gone, and then he could go to CR and urine normally, and then whatever he cannot do before, he was already able to do it after that healing stream. Wow, hallelujah. Oh, glory, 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 glory. That is you. Wow, look at Gabriel. Oh, glory, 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 glory. Praise the Congratulations, Lord. Gabriel. You could just see yourself. Congratulations to you. Now, very quickly, talk to someone in Philippines participating from Hope or from any healing center and from around the world. Tell them about what to expect today to receive their healing. Ano masasabi mo sa mga tao sa nation? Ano yung expect nila sa inyo? Sa mga taong na nakapanood po ngayon ng healing stream, ang masasabi ko lang po, maniwala po kayo sa sinasabi po ng Panginoon na kaya niya po kayong pagalingin, at pag sinabi po ng Panginoon na
na kaya niya po kayong at pagalingin. Ibig sabihin po ay magaling na po kayo, gawin niyo na po mga dapat niyo pong gawin. Amen. Praise the Lord. So to all to the people who are watching right now, just believe. And then because God said, believe, just believe and have faith in God, and everything for everything will be back to normal. You will be healed just like my son. Oh, wow. Just believe. Just when the man of God believe. said, do not Wherever hesitate, you don't forget are, to become just healed. believe. The Yeah, power just is believe. present for you. Just believe. Amen. Gabriel Yeah, just believed, believe. and he's a transformed man today. Gabriel, what would you like to say to the man of God, Pastor Chris? And to our man of God, Pastor Chris, thank you so much po sa lahat po ng ginawa nyo. Hindi lang po sa akin, kundi sa buong nation po. Sa ginagawa nyo pong healing stream, maraming salamat po at marami po kayong tao na napapagaling po ng dahil po sa inyo na ginagamit po kayo ng Panginoon po. To the man of God, Pastor Chris, thank you so much, Pastor, for bringing healing stream in our nation, and many people got healed. And thank you for leading them to Christ. And just believe if Pastor, if the man of God said, just do it, and believe it. Thank you, Pastor, sir. Sir, thank you. We love you so much. We love you. In her waist, hip, and back. Her up and down stairs, squat, sit, or exercise. Her condition remained unabated. Miracles then prayerfully prepared for the healing services. The live healing services came around and Zen participated and stretched forth. He declared her healed and whole. In the name
God ministered to you. Tell us your story, what happened to you, and what were the things you could not do as a result of the condition. Talk to us. 好，那接下去呢，你来分享一下你的故事，也告诉我们以前你有哪些动作是不可以做的。好的，我是来自中国的郑，在2019年的时候，我在上海进行了双侧髋部的手术，当时的症状呢是两条腿走路有颠簸，非常的明显。我来翻译一下啊。My name is Zheng. I come from China. I have 2019 paralysis of the femoral head in both hips, and in 2019, I had hip preservation surgery in Shanghai. Yes. 所以呢，告诉一下大概你的症状，然后呢，有哪些特殊的情况你可能做不到的。像我的话就是起立、蹲下比较艰难，然后转圈圈基本是做不到的。So for me, I used to have a very hard time squatting and standing up, and I was unable to spin in circles at all. Tell us how you received your miracle. How did you hear about the Healing Streams Life Healing Services? And how did you participate and receive your miracle? Can you hear me? I hope there's no loss of signal. How did you receive your miracle? You heard about the Healing Streams Life Healing Services. Talk to us. All right. Did you hear me? Or I should repeat it. How did you receive? 好的 I received the miracle through the healing service, healing streams, because I joined 29th, 2023. Tell us your experience. What happened to you? How you received during the meeting, during the program, and how you are now. What are 尊凤， the 你来具 changes? 体尊凤，你具体分享一下，就是你在医治大会当中是怎么领受到你的医治的？然后现在你有什么动作是可以做的？好的，在医治特会的当晚，我在排队等候神的时候，等候克里斯牧师的时候，就已经感觉到有一股强烈的流在进入我的身体。I felt a constant flow of power and heat coming in my body when I joined the healing streams. Amazing. 而且在这个过程当中，我感觉我的双腿不断的有活力进来。And while Pastor Chris is praying for me, I can feel there was a very obvious stretching sensation in both of my two legs.
me very firmly, "It is done, it is done, it is done," for 3 times. 是的，是的，在那一刻，我在心里已经确信，这是超过世界上一切医院对我做出的诊断。是最具权威性的。And I know Absolutely. 越来越有力。你再说一下什么？你可以。我可以非常轻松。Thank, congratulations to you. What would you like to say to someone who needs a miracle right now? 那春凤，现在呢，有人在观看你的人，你想对他们说特别的一句话吗？我想对各位，that just believe. 坚定的信。You need to believe. And if you believe, then you will be saved and healed. 哈利路亚。呢？克里斯牧师，我爱你，我超。Mr. Chris, I love you, love you, love you. I love you so much, Wow. so much. Thank you, are hit. Congratulations. God bless you. Enjoy the rest of the program. 神祝福你，你来享受接下去的节目。Thank you. God bless you. Thank you, Pastor. God bless you. Thank you. Oh, amazing. Praise God, praise God, praise God. Wow. Praise the Lord. Wow. This is amazing. All over the world. Whether you're in China, whether you're in Africa, United States of America, in Europe, wherever. Hazvina basa kuti uri kupi, kuchina, kuafrica, kuamerica, kupi, kwose kwauri, simba rimwe chete iroro ririko. Ndo zviri kuitika kwauri uri ikoko kwauri. Ndine uchapupu humwe hwasara hwandoda kuti unzwe. Kana wanzwa uchapupu uhu hwagadzirira kuchiporeswawo. Ndoda kuti mugare ipapo muteerera nyaya iyi, muteerera nhoroondo iyi, tozodzoka tichitaura nezvazvo. 62-year-old Teresa from Canada suffered Uyu many draining Teresa kuCanada namakore Her busy experience 32 began with a tragic car accident. akaita tsaona nemotikari On a walker for mobility. kamusiya Several kufanira months kufamba treatments to nedondoro. restore her to normalcy proved abortive.
supportive, and her state of health deteriorated vakamboedza over time. kumurapa zvikasabunda. Subsequent medical appointments and examinations revealed that she was suffering from hypertension, diabetes Wakazoonekwa mellitus, kuti and liver shuga yanga cirrhosis. yakawandisa These mumuviri conditions left her debilitated as she experienced frequent thirst, weight loss, blurry vision, weakness, uye nausea, vomiting, abdominal hana pain, loss yake of yakanga taste, cramps, bowel incontinence, and a host of other symptoms. She had to isinganyatsi rely on her kufambisa ropa family zvakanaka. and friends for everyday activities. Despite undergoing treatments, Wakanga there were asisagoni no kuita lasting mabasa positive outcomes. Witnesses aifanira and kuita pazuva family rimwe side nerimwe. effects of the treatments. Taking their Mishonga toll, yakanga iri Teresa kumukanganisa struggled zvekare. to come to terms with her life. Wakapedzisira She was upenyu hwake gradually driven away hwakumuvhiringa, by divine orchestration. Having heard asi about the healing stream wakazonzwa among pamusoro members of pevhusere her rekuporesa circle, ramufudzi Chris, Teresa connected to the services ndokubva from the time of opinda her vhusere Teresa had iri. a most Mufudzi unforgettable Chris encounter with God's divine vakamushumira power when ari he panhare anointed Pastor Chris, pavhusere called iroro. out her name, and ministered perfection to her Ava ndimufudzi entire Chris being. vachimunyengetera vachishumira kwaari. Chitodana nezita rake. Liver, arthritis, diabetes. In the name of Jesus, I command the pain Mufudzi to Chris go vachimunyengeterera and the discomfort chirayira to leave you now. marwadzo kuti aende. Symptoms to leave you now. Bend down. Bend down. Yeah. Vachimurayira zvekare kuti akotame. Uyo ndiye ari kukotama uyo. Turn around like that. Look at me. Do this. Yeah. Swing your body. You are completely healed. You are free in the name of Jesus. Mufudzi Chris ndobva ototaura kuti wanga aporeswa ari mumba make maari kuporeswa ari. What happened to Teresa after Zvakaitika this divine ministration tichinzwa was zvakaitika nothing kuna short of Teresa. miraculous. Watch on as she Regai comes up to auye share azotitaurira her testimony. ega Hallelujah. zvakazoitika kwaari. Ladies and gentlemen, Teresa Gory is in the house. Can we make Teresa aripo Teresa pano. Gory, all the way Gai from Ghana. timugamuchire abva kuCanada. Wow, uyo ari kuita akuruka wasimba zvino. Wow, ari kufara. Teresa, congratulations to you. Thank you. Thank you. You Praise know, God. your story is very, very peculiar. Eh, Consider the several ailments. nyaya Arthritis, anga ane zvirwere zvakawanda, diabetes, mapfupa all anga the achirwadza, tender symptoms. And wanga achiita seane watching you nhuta on the screen, I think what I call it the nezvimwe wave. zvakawanda. The man of God said, turn. The man of God gave Eh, you several instructions. Kristu vachimushumira vakamurayira kuti aite zvakasiyana siyana Your life, and at that sekuzeya zeya nokukotama the man of nokudii. God was ministering to you. What happened? How did you feel? What was your experience like? Saka ndikaitinzwa kuti paaishumirwa kudaro chii chaiitika kwaari. Praise the Lord. I was diagnosed with 17 years ago with hypertension. 10 years ago, I was in a car accident that damaged my leg and my back. 3 years ago, Makore 18 apfuura diagnosis got worse. wakanzi I developed anga ane diabetes, BP liver cirrhosis, and ndokuzoita severe arthritis in my back. tsaona Those nemota. elements all left me unable to walk. Makore 10 apfuura I couldn't walk up the stairs to ndokuzowanikwa go to bed. I kunzwa nezvirwere struggled zvakasiyana to siyana walk. ndokupedzisira asagoni Anyway, kufamba. after a year or so, with the assistance of my family, was I able to walk up the stairs in order to go to bed. I continued to have to walk with a walker for many years. Kaita makore With the achifamba assistance of my nechidondoro hands, still chakecho not able to go out on my own. asingagoni Since that time, kufamba ari ega. I had
said to me, akabva explained to her all my ailments and my azoudzwa weaknesses, and she said to me, Believe, nezvesangano you'll be rechrist healed. embassy After saying those words, kaudzwa kunzi kana I akagona took the kuvimba faith that naMwari I would anogona be healed one kuporeswa. day. I started Ndokubva going to Christ Embassy otanga Church, kuvimba kuti introduced the unoporeswa, pastor there, that introduced me to ndokuenda healing streams and to Pastor Chris. kusangano rechrist embassy Continued to watch all the kwakazonoudzwa ministries Pastor Chris would nezvevhusere have. rekuporeswa. Went through a healing school, and even listening to different testimonies, I felt already that I was going to be healed. I believed that I was going to be healed. Akaona uchapupu hwevanhu vakawanda vakanga vakaporeswa zvikamusiya agutsikana kuti naiye waizoporeswawo. Testimonies. Yes, What impact did those testimonies make? those testimonies were really opening up, giving me a stronger faith to believe, and the words that Pastor Chris would say, always to believe. And I took those words and his ministries, and I continued to believe that I would be healed one day. And going through all the ministries with Pastor and the healing school really opened up my mind, opened up my heart to the words to say that how Pastor says, the words you speak, and to believe, and that they will come true. And I did believe, and I said, I will be healed. I will walk again, and I won't need a walker. Kaakazviudza I will kuti walk. wakanga ari You kuzoporeswa said that to yourself. I continued to say that achizofamba because the word you asina speak madondoro, is what will nokuti wanga kunzwisisa kuti mashoko aanotaura ndiwo ane simba. if you keep that positive mind and keep the Holy Spirit within your heart, you will be healed. You have to believe you will be healed. And then the program came. The program came, I was prepared, and I prayed and meditated, and that day I was actually at the hospital. Vhuserere Rekuporesa wakanyengetera kange ari kutarisira chaizvo kuti waiporeswa. To be called. When my name was called, I felt the Holy Spirit in me. I was strong. I believe this is my healing day. Saka musi wacho wakanga akanyatsogutsikana kuti ndo zuva ranga ari kuzopora. And Pastor Chris, with his ministries, helped me to believe and to know that I would receive my healing that day. I saw something. Your faith must really be strong. The man of God said, turn. You couldn't do that before. No. And at the word of the man of God, you turned. Yes. Right? You turned and you were following the instructions the man of God gave you. Yes. I felt the Holy Spirit go from when he said, from your head to your toe, you are healed. I felt the sensation rushing through my body and in my stomach, and I knew that my liver was being healed. Oh, hallelujah. Thank you. Oi! Now talk to us, Teresa. Regai Teresa atitaure nesu achitiudza kuti kubva paporeswa chii chaakugwanisa kugona kuita. Kwanzi ndakagona kuita zvese, handichina chandisingaiti. Hoyo wakagona kukwira manera, wakagona kutokwira achimhanya, wakagona kufamba nemotokari. Pachina chaasagoni kuita. Upenyu hwake hwashanduka. Ngarirai kuti wanga makore anodarika 10 akaita saizvozvo. Iwewo ndozvauchaitawo kana ukagona kuvimba naMwari. Ndo pari kutangira upenyu hwako hutsva ipapa. Regai Teresa ataure kuvanhu vakatevera. Kwanzi unofanira kuvimba naMwari, gara wakagutsikana kuti unopora chete. Chiteerera mufudzi Chris, vane simba rokuporesa. Sezvavakataura vachiti vachanamata, isu tichibvumirana navo, Mwari vachibva vaporesa. Teresa anoti mufudzi Chris vakaropafadza upenyu hwake. All we have to do is believe in and continue to watch his ministries and have faith that you will be healed. Always have the faith, because God is good. And through the power of Pastor Chris, a man of God,
He will help you to get your healing. I thank you, Pastor Chris. I love you. I am so grateful for you, and continue to believe, and I continue to have my healing. I read Rhapsody every day and watch his ministries every day. Thank you very much, Teresa. God bless you. Thank you. Congratulations to you. Thank you. If you couldn't hear, you will hear again. God's power is present for you right now. This Simba is ra your Mwari moment. riripo pauri izvozvino ndiyo nguva yako yokuti uchiporeswa. Ngoteerera zvaunenge uchirayirwa kuti uite, ugoita zvaunga usingagoni kuita. Mwari vakuropafadze makorokoto. Feel somewhat diminished after all's been said and done. When I made love more, he was so wonderfully different.
Lord, makes me glow with your glory. Precious is your steadfast love, most loving God. The light of your presence, Lord, makes me glow with your glory. Precious is your steadfast love, most loving God. The light of your presence, Lord, makes me glow with your glory. Precious is your steadfast love, most loving God. You will cause me to feed on the abundance of your heart, and to drink of your streams of your blood. You will cause me to feed on the abundance of your heart. You're the bread on the mountain.